Musangano wamamuchita update yanga irichi. Musangano wataita ndokupa nyika naurodzo kuti zvinhu zviri kufamba sei. Munoziva kuti takaita sarudzo dzisina kuburisa wirirano, dzisina kuburisa sungano, saka takapokana pasarudzo idzi. Panguva yose hatina kunge takarara, panguva yose tanga tichishanda, panguva yose tanga tichitaura neSADC, tiri kutaura nemachechi, tiri kutaura nematrade unions, tiri kutaurawo nemapato ematongerwo enyika akasiyana siyana, nemabhizimusi, madzimai, vatungamiriri vemunharaunda dzakasiyana siyana, madzishe nevadzimambo, kuti tionesane kuti nyika ingagadzirwa sei uye tingafambisa nyika yedu zvakaita sei. Chokwadi ndechekuti sarudzo idzi hadzina kubuda zvakanaka. Takanyorera SADC, vakatipindura, vakati nyaya yedu vana iri mugango iri mudariro, asi tiri kuona sekuti nguva yekuramba ichifamba. Chatakatarisana nacho ndechekuti toda kuti nyaya iyi igadzirwe nekukurumidza nechimbi chimbi. Vamwe vanogona kuti taakumirira here 2028 bodo. 2028 hakuna. Hatisi kuzoita zvedzimwe sarudzo dzisina kunge tagadzirisa sarudzo dzakapfuura. Unoziva kuti pose harwirwi piri panoita dambudziko. 2018 akauya, 2023 taona wadzokazve maitiro ake. Zvinotoda kudzidzisana kuti hazvinzarwo nyika inofana kufamba nesarudzo dziri pachena. Hatingaiti chiseko chepasi rose nematambudziko atinawo aya. Saka ndanichiudza nyika uye ndiri kuudza nyika kuti panyaya yekuSADC tamirira kuti vachitipa kuti vanozviona sei sezvo takavanyorera kuti nyaya yedu inoda kuti igadziriswe. Kana vatipindura sevanhu tisu tine kodzero munyika muno, Mwari vedu vari mubatsiri wokugadzirisa nyika yedu inoyi. Saka takatarisa chinhu ichi. Shoko randanichipa kunyika nderekuti taita zvose zvinofana kuitwa. Kutaura nemadzishe, kutaura nemasapu, kutaura nevematongerwo enyika, kusanganisira vana vaMnangagwa, vanoziva mashoko aya. Ndakavaudza kuti tinopokana nokuti sarudzo hadzibvutwe, sarudzo hadzibirwe, uye hapaitwe zvinhu zvisina kuwirirana. Saka naizvozvo toda kuti nyaya igadzirwe. Vamwe vobvunza kuti ko makasiya zveTriple-C, hongu ndakasiya mushikashikaka, asi ndichiri kungochaira. Nokuti kuchaira hazvire kuti unofana kuchaira mota ipi. Indiri muchairi wenyika, handisi muchairi webato. Ndo mutsauko uye ndo musiyano uripo wandoda kuti vanhu vanzwisise kuti semunhu akasarudzwa nevanhu vanodarika mamiliyoni maviri haasi wokutamba nawo. Kana vanhu vatsvangira ipo vakaita basa vakachovha vakasvika 1 million, takapama kaviri. Ndikwete nokungwara kwangu, asi nokuda kuti vane muZimbabwe vanenge vachiona zvakakodzera. Saka izvozvo ndo simba, ndo izwi, ndo kwatinowana kuti tinge tine kodzero dzekuenda kuna SADC, kuenda kune muno munyika madzishe, machechi, kuzama kuti tigadzirisane nyika yedu ifambe. Onai vanhu havana mabasa, onai vanhu vari kuenda kune dzimwe nyika, vanhu havana mari, mataxi ari kubhadharwa anotyisa, vanhu vari kunonga svosve nemuromo, muzvikoro muri kudhura mafizi, zvipatara hazvina mishonga, vanhu vane nhamo kuti vakwanise kuwana mari mumabasa, mabasa hakuna. Nhamo iri munyika inoda kuti igadzirwe. Zvino pakauya zigi yacho varidzi vayo havatorina basa nayo. Tinoonayo vanotungamirira kana vasvika pamisangano vanobudisa $US kupa vanhu. Asi kana vachiti vamwe shandisai, unodirei kuti tishandise mashizha, iwe wakabata mari chaiyo chaiyo. Muhomwe mako mune mari, mumuromo mako mune mashizha. Saka hatibvume izvozvo. Tigadzire nyika iende mberi, tibatanidze vanhu, nyika ifambe, titungamirire vanhu. Saka shoko rangu maZimbabwe ndekuti batanai, ngatitarisei pamwe chete, musavhunduka kuti zvinhu zvaoma. Tiri kuziva zviri kuitika, takatarisa kumberi, vatungamiriri tiripo, tinoda kutungamirira. Tichawirirana tosungana kuti toita chinhu chimwe chete, murunyararo, murugare, kuti nyika yedu ifambe zvakanaka.